Hello guys and welcome to Sim Reality ITV pachivhitivhiti chakanzwa izwi chivhitivhiti chine maside effect topigirei nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nhasi mufaro wangu ndiri panapa pamuno ndakagara panapa. Pane mufaro usingaiti ndifunga pane video takaita last time tichitaura nekapu yandinayo panapa vamwe nematambudziko vaisangana nawo vachiti vakabata pamuviri pane zvaiitika ubva wabva, but now tikuona mwana ari mumaoko. So I know kuti kune 1 2 3 4 vasinangaona previous video yatakaita, so ndichaiplaya panapa mbijana then monzwa zvavaisangana nazvo, then now unoda taubva taziva kuti taapapi mwana apo. Saka ndikutanga asati aenda kure chitanga kuplaya video racho rezvakamboitika painterview yandakamboita panapa. Ndofunga pane mamanzi akati wandei ndabva kunoko about asa kutosvika kuma 6 months, right, kuma 6 months ndabva panapa tichinzwa dambudziko rawo. Vanhu vazhinji maprogramu atinomaitira kuti vanhu vave nefaith nekuziva kuti zvoshuwa zvinhu zvinoitika, zvinenge zvichitoitika. Because vanhu vazhinji vaiti ndezvekunyepa, munhu apiwa mari, hapana nhumbu iripo, makomenti anakaitwa navanhu. But now taane mwana watinaye panapa. Saka chekutanga chaplaya video yacho mobva mariona. Oyo I know kuti mune zvamukusangana nazvo mukati meupenyu zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kuti but before satapinda panyaya yedu kubvunza kuti makaroorana rini? Na 2022. 2022 tuchinzi last year. Saka dambudziko ramukusangana nayo nderechii? Dambudziko ranga riripo, amai vaitu vakabata pamiri paibva pane 3 months, but pasati pabva wiki rekuti vauda kubva 3 months imomo vauda kubva taona zviratidzo zvenyoka, taona kutoona tusikukwiri, then patinoturara hapaperi kana wiki kana kuti 2 weeks pamiri panoita se panongodisappear, panobva pabva vakazvitaka 2 times. Then page 3 takaona iri nyoka chaiyo hombe yerudzi rwebrown, yakanga iri pasi pemattress. Ndofunga yanga yakareba so 45 centimeters. Yanga yakarara pavanorara iwo pasi pemattress, chipari pasi pemattress kuri kusaidi kwavanoita se kwavanorara iwo adzimai. Right. Saka ko dzimwe nyoka dzimaidziona pai? Dzimwe dzitaidziona mumba, wegonongoona nyoka yapinda mumba kana kuti yakuda kuita se yakuda kubuda padhoo, kwava tudiki tumasikukwiri tumototi. But chainetsa ndechoti pamwe pacho yanga iri rain season, pamwe pacho isiri. Parain season taimboti pamwe dzirungonyukawo paunyoro, but pane kusina rain season manje ndozvaizotishamisa. Then patodziona futi ndipo wabva waita miscarriage. Alright. Saka zvaitikira panapa zvose pano pamba zvaitira pano pamba. Saka amai ndoda kuti muite muchitsanangura boys, ndoda kuti musununguke munyatsotsangura nyaya yenyu handika kuti vanhu vanyatsonzwisisa nezvekutaura navanhu. Zvekutaurwa nababa ndizvozvo. Taiona tunyoka mumba wachitiuraya, paisambopera kana mawiki ndaibva ndaita miscarriage. Page 2 takazoona iri nyoka hombe iri pasi pemattress pandakarara, ndopandakazoita miscarriage. Saka izvozvi mukumbosangana nazvo ndikuona sekuti amai vangu vakazvitakura. Tichiita matambudziko iwayo tinozongoti ndomwari mukuteerero redhiyo nei takazonzwo kuna apostle pachirongo chanabhosho ngora chiyai, ndobva tatsvagawo apostle. Taenda kuapostle, aiwa takasvika 1-on-1, tinombotara dambudziko redu, ndo vakasvika kuti nhonga kuita kunge vakanga vari kwatantiri kati ndaona vana vangu zvakadai watirondedzera dambudziko redu ratanga tafambira chairo. Ndobva vatiti zvazvinoda tiite munamato wachaita njakwai wekunoshandisa muri kumba, then mozouya iri Saturday toenda kunoita munamato tichikumbirira tiri kusango. Takaita sezvavakataura. Ndoda kubvunza tiri papapo kuti makabatswa naapostle, because mapostle asina vakawanda. Alright. Makabatswa naapostle wapi? Vanonzi apostle Monalita. Vanonzi apostle Monalita wevakundinda D. Right. Aiwa papa ndikupa zvakazofamba sei, vakakubatsirai sei? Apostle vatipa munamato yavakatipa kuti tishandise kunokumba. Takashandisa munamato yedu yatakashandisa tiri kunokumba kwe9 days. Ndokubva tazoenda iri Saturday kusango kwaapostolo vakanotipa munamato yatakashandisa tiri koko takanamata kuburikidza futi navadzimu vedu vakatiti zvinhu zvinoda kukumbirwa
navadzimu vedu naiye musikavanhu. Takaita sezvavakataura, takashandisa munamato yedu, takanamata tiri kusango ikoko vachitipeshedzera namatai namatai, takabvenge toda kupera simba tichirengolenga avairamba vachikwidzira aiwa namatai zviri pamuri zvitasi mhepo ibve. Vakatozotaura zvakare nechipo vachiti mandiriwo inini mune chipo kuburikidza nezviri muna amai nogona kunge mune chipo chendarama. Saka vakatoti taiwa kumbirirai kuvadzimu wenyu mugonamata chaizvo, uchida machembero ari kuna amai anogona kusunungura upenyu hwangu inini. Tikati wose kudaro, saka muri kuona aiwa upenyu hunenge hwakuonekero kuburikidza naapostoro. Hatina kana gwenzi ratakabatiswa, unozvinamatira iwe pachako wega, ivo vanenge vachingokupai maplayer lines kuti aiwa. Right, mune Zimbabwe tofunga video mainzwa, video maiona zvanchitaurwa, tatakagara panze apo ndipo takaita interview. Now mwana aripo. Saka chatara nekapo yepanapa tinze kuti vari kunzwawo sei after this miracle. It's a miracle because kana pane zvaimboitika zvitadza kufamba, but now tane mwana, it's a miracle. Pakadi zvenyu mama. Tiripo makadiwa. Chimdara. Mdara makasimba. Ndase mdara. Aiwa ndo kufara. Ngati ndikuzofara mdara. Apa kapo ndatokudaidza idesta remwana. Aiwa anonzi Emmanuel. Baba Emmanuel, muratiri mama Emmanuel. Ndiri raita hangu Emmanuel. Zvakazosara zvakafamba sei baba Emmanuel? Zvinhu zvakasara zvakatifambira zvakanaka. Kusvika mukusununguka mwana ndiye wandinaye. Ndakasununguka hangu zvakanaka. Dara. Aiwa kubva papa patainterviewa napapaya matambudziko andaimbosangana nawo ekuti vanogona kuona tunyoka tukuiri mumba kana nyoka yatakazomboona iyi hatina kuzombosangana nazvo. Tongoteenda minamato yatakapiwa naapostoro munalita, aiwa yakatishandira kusvikawo mukusununguka. Wasununguka zvakanaka chaizvo, katovatoro mune zvakanaka ndevava. Saka izvi mwana akura sei? Mwana baba vanenge vasingazivi vaidudze reta mwana mwana ane mwedzi. ana baba vanenge vasingazivi zvinimainika ndichitobvunzwawo tatomudoresa tsiko takubvunza kuti kuane makore mangani mukuru wacho ati hei. Saka zvinoitika kuna baba tichitsvaga mari, saka zvekuzosvika madhetsi izvo handizozive hedu, asi tomeka shuwa kuti mwana iye adye here, apfeka here, handizvo here mudhara. Toatata kuziva hedu kuti ane mamanzi mangani, asi andikuketa apa 7 weeks. 7 weeks. Opa kama chiti 7 pepe wawedi weeks. Ndakubona 7 months. Aiwa 7 weeks. Mudhara. Aiwa, it's good news mufaro. Saka muda kudzoti chimbo neZimbabwe vari kunzwawo vozichitika nje kudai vanhu vazhinji vanenge vaine matambudziko vanenge vainawo. But kana pachinge paita dambudziko rakafanana ngaminare mini, vamwe vanhu vanoluza hope. Valuza hope, the next thing chavanenge vakuita kufunga kuzviuraya kana kufunga kudestroy marriage. Vanhu vachinoti ano maya pamwe vozovatanga kublemana kuti ano iwo ndine problem. Ngati ayo kuna nyoka ndisukuona sei ayo ndo problem samushaita se waparara. Saka ino advise mupo maybe kuna mamwe couples akusangana nemamwe matambudziko ada ndikuti chini. Chandongokurudzira kune vamwe vari kusangana nedambudziko panengerana ndinaro iri. Nongoti ayo variko vanhu vakatumwa naMwari vanobatsira. Ingova nekutenda kuti kana wabatsirwa zvangu zvaita. Usakasike kukanda mapfumo pasi. Kuona kunge ndopaperera upenyu. Aiwa upenyu hwekuenderera mberi. Shingirira Jesu ariko, mhinduro inouya. Ngaite sayo inoti nonoke asi mhinduro inouya. Ndiyo imwe muri kuona mhinduro panapa hana asi mufaro wangu. Wakufara. Kana sepa takaya pepe. Makambona mobzosetsa sekera ndasari kusekerera ngawo. Apana pari kufara boys. Apana pari kufara. Samu weZimbabwe ndo nyaya yangada tikomesa izvi because toda kuyana zvinhu zvine umbo wazvo. Kana tayana zvinhu zvine umbo wazvo, so I think vanobelieve because kazhinji kacho maZimbabwe kutaka kuataka munhu because tinobelieve zvinhu zvakasiyana siyana, tinotenda mune zvakasiyana siyana. Kana panenge pane vangowani zvada kuzotaurawo paZimnet ITV wakasunga kuti bata vachiuya panapa tichitaura maprograms aripo. We are free. Izimnet ITV toda kuti zvose zvinochitika muZimbabwe tinge tichizvidocumenta, tinge tinazvo vamwe vachionawo. Saka Ndara pane nyaya yekutaurwa panapa yebira. Alright. Ndofunga Mudhara imimi zviri pazvakaita munazobuda kuzobunzwa update kuti chichi kuitika kuapostoro munalita. No. Apostoro vane nzira mbiri dzavakanditicha nadzo.
through munamato kana bira saka inangu nenyaya yekuchitendero nandiri kuchitendero runga maupdates esa nechitendero hayo vandoziva ndiri update because ina apostle aiwa maprayers awane simba takatosvikawo iwo chava kungoti guide kuti namata pamusoro pekati tikanambata neizvozvo saka kudivi rekubira hangu handina hangu ku but still I have no problem kubira riripo kudala. All right. Anyway, Muri Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before we follow, please follow Jesus Christ. Awe ishe na mponesi wako. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.